cleanser. Chakamira sei madara. Kubatika. Ndiriko. Mabasa ndawandisa. Mabasa wandisa dakuto. Atofura company. Wesi shetere muno mano zedino mboda chikwafa kwakwa. Akatoona na president yanza bane vari kwakwa. Ai wakoto kwakwa. Lazima ukwadzwa nereti futi. Reti yatura chamwa. Ukati tikambodzira Mbanya ketu munokereza Akudesera pa garabasi. Senda kumiswa. Garabasi. Clinton ndienda kumiswa. When I go deeper, when I say Silverstone out of Canada, when I say dash it away, no matter the intersectorial or the fundamental of whatever they talk, Silverstone to the world, bigger mad me knocks out of Canada. Yes, sir. Clinton dash it away this video. You. Open, unama board. It doesn't order. Yeah. Those are anti-board. Come on, yes. Dawa junior dia Musikubatika ya Ndiriko. Konondo kwacho but mai maferekani mudamdara ningaketese. Ningaka press. Saka hapana. Mulikuwa nongwava kuti murira ine murike. Ndero plaka kai. Uzanifano kana singa plaka. Kondikasa plaka ndokonotuwa. Saka zotuweta zvinozo out here. Awuzoni nocha zvamchosi. Doma wambe vanotanga 6 feet down. Mazweni manje wakandokachi. Wapi unoisirwa to. Weza mwana wanotosmailira anotokoma kuvina kuti vahwele. Kuti munhu akarara here zvishu. But situation iripo. Ishutu zvayo because kana usingagwavhe unodweta. Isusu tingokenga zvakadaro zvakangodaro tichirwara imbi tichingokwanja zvakadaro because ukasadaro soka kana uchipatara chacho chinobva chakutiza saka unofanira ngoro timuko vanombobatsiro apo naapo but hachizoita kuti every team nakuro indiki unopedzera kutotango udzadzi wakacheketso kuyamwe wakadzika ndirikinzi yaiwamumzina out. asi mablanco chiregera kujaidza vamwe because vafana vakutoita fanika vasina maoko nga vasina makumbo vari kukundwa nesisusu chiri kuti tikapinda munhingiri tobuda asi tinongoenda kumavherekano anenge achitoti manje vafana vakutojairira vanotofara kana wauya asi usavajaidze kudaro vanofanira kufara plus chimwe chino 1 samati amusubulaka chamari iwe ndiro na doctor iwe chamari wona madhara veningirikini vakuchembera imbi Garabasi kani utaseve chibo chembera imbi varafana ndana handisi kupurata newe chama ndikutaura kutaura vantiritesu asi mukufunza chiko varichembera imbi varafana ndana asi kuti ndimukupiswa ndikumboti ndikupiswa ndavataure varichembera imbi varafana ndana variko ana Parkerson ko zvakanziwewo unobvaita sei ndoenda kuchembera bhoka but I never go stuck kandagara taura ameki ningirikini mablanco tida kuti vafana vacho vakakana nemamadhara acho vari kuteererwa nezvekuita vavhurire program yekuti vaite kana kwatsvake manje tikaenda ndava kumavherekano anodonha mavherekano chiko amene mavherekano tinoenda kubasa ari munoenda kubasa ku saka ndiri mbavha here aya ndari munoenda kubasa kupi andari muri mbavha I mean indigenous what do you do I paint dzimba dzevanhu yokubasa kwamasiya tamari muri naita nezvendavataure tarisa iwaziwe bagraftere netamu aiwa ndavataure aiwa iwewe yezemeni napo aiwa mdara chamari mdara anotoonekwa topenda dzimba dzese ndozvatikuda izvozvo anotopenda joshop ndoyakapenda mdara anotozikanwa basa ndozvandikuda kuti vataure izvozvo ndinobuditsa nkumbure zandai hapana kegreen asi akakandai kanotenga lofu yechingwa nemukaka kwasina ndiyani hatisi kutaura iwewe aiwa iyoyo ajita usatisa naro nemudhara uri kuona masenzera ako namudhara ka don't even compete namudhara aiwa urikuona
Nozati pataurwa nyaya yekuchembirimba achiri mufanini. Vangopinda Ndo padhipisa afudza pamwe ndiye akutaurwa. Tokenesa imavhereka. Asi kuchembera kani. Kasuri kuchembera kani. Saka chi? Saka asha nezo. Hanzi toda sei. Atukugwere tuma statement. Kuti atukwe. Hausunakirwa nato. But kana usiro kutaurwa unodhikize. Kuchati? Anokubatsira mukumbire. Nditengerewo muku. Iwe unopute rudzi? Pacific Storm. Yeah, wotenga yako Pacific inotengerewo Everest. Ndotengera nepana wenyu uye. Anokumbira eka. Ayo ndotenga ndega. Akati mani ni. Mari yangu. Tenga tu nemunhu kwena. Une gauriri. Yeye kutenga zeu kuti ase. Asa hapana nejane jet here. Anotani mara. Right, Parkerson. Takumenda kwangu inini. Yakasanda pedza kanya. Kwako tichauya mira timboti ngotauro. Chimwe chimonotenga mo. Imwe ndontenga mo. Yangu yakalipa story. Yakonda paeza. Ndotamba. Usakangani. Iwe. Everest ne yako. Asiyoba wakada magrasi mira bokuvunze. Kupara. Wakada magrasi kuzona wakachembera. Andina Plus wakuita waiteti kayo. Ayo imari. Igauro eri. Ndokuchembera kwacho kana sokaita hasha. Kuti mari kuchembere. Chihota uya kuno kani. Ati Clinton. Ndinotedzera apa. Clinton. Ona zvavakaita. Unaona inini ane ndararu maidi bobo. Muri vatyayo. Havasi kumaiti bobo. Hamukumaiti bobo. Zokumaiti bobo kunyeba. Vari mwangani. Ava ndovareta kuma-6 ndakapura ndiri 7 bobo chamani. bobo. Ndakapfuura ku6 bobo ndaku 7 bobo. Ndida kupinda muwaya. Ndinoipinda waya. Waya. But azona anenge akirara. Ndinota. Yosele zvaranura. Aiwandura kura. Andikitize wewe. Ndendasara neni. Izvozvo tikutoda. Tumori mabosi. Izvi tikutoda kuti tiende kuna namaplango kuToronto. Ndokwatoda kutoti tienda ikoko haikona Ontario. Yeah. Toronto unokwana nekulazi. Chamari iwe ndokuti nditsukewo. Tikusvibiswa nezuva. Utsuka niko takatonuna kudhara. Iwe. Vakanuna. Todza naketa. Vamusuzwera. Mablanco. Keep it up zvaurugara wakaita because chaita zveiwewe you are a hero among the heroes. Iwewe we are a hero. Wasimudzira vanhu vakawanda. Vamwe havazi kunhocha vanongokufarira kana uripo kana usipo havakufariri. Takupinzira mameseji mangani inga unyazoona yako ndakaigugura njandaibata. Chibva wandipa nhamba dzako dzekungabata 100. Iripo pa100 ko akanditumidzira kanhamba dzake kuti naClinton ndakambokubvunza kuti ndipewo nhamba dzamaplango dzeofa. Kana iwewe akanditumi ndakaigugura ndega ni kakakakakaka. Vekuda zvakanzi kana ndiri kuToronto ningiri plus chakuti iyoyo so. Uyu ari panapa. Uyu maplango haikona dzimapicture akudhara aya. Ani imwe nyowani akabata amenoti whisky. Makaisa pattern mune mchichwani. Ani? Iwe azvinatoe maisebete. Chamari inini ndakakura ndiri kruku. Vanhu vanodhuba zvinhu izvi vanofembera. Trazi inini mapatani ndinochinja ese mamwe mamwe 0. Style and pattern. Yeah, yes, style and pattern. Mira ndikurakidze iyo yamaplanko. Inobvengoti keke ndakabva ndaisa kugara uyo uri kumuona maplanko. Uyo ndiye. Vashoma naye picture iyo. Isa taona. Iyo kai. Ndakati avandipa nhamba dzake ipapo aona akatondipa akafara akachinyemwira zvokuti anotowisha kuti aiwa vapewa mungu wekutaura.
Ko iwa uzoti kuptaura kunobhadhara. Chibhadharo inokutaura. Right, imbonotaka. Uyanyo dipisa. Hayi, sikudipisa hayi. Zviripo kako kunyebe. Hauna ndai. Ndinayo yekuita sei? Yekuita sei? Hanza ndai. Sarike nyama burisa ndotoiburisa iyi. Times 2. Unoburisa times 2. Ndana maburisa mari wewe. Unoburisa times 0. Iyo tasana kuburisa mundawe. Aya mundawe. Isi magubesha. Done. Akale lobdo mani. Unosika dorere. Inotodarika iyi. Dora urida dora. Dora iri. Kwa. Aiwa amati Hughes tinati mdzimwe dzatarovika masocks. Unotyira masocks kutyika kudraiswa. Dzimwe dzori masocks. Mati dzatoviga. Aburisa wa. Puru. Aburisa puru ndiani? Angakaisa mukati iyo tarisone. Aiwa ndichada izvozvo. Munondichera. Vanhu vemuzimbabwe vazomurora guka. Vanhu veguka havasi bo. Ari mujabiri wewe. Kudari paguke. Ari Kuda rweguka. Original. Kuda mufana wangu. Autise nguru. ati baba. Inini pane dzimwe zvamanga Wewe ndokupinda pane dzangu. Mira.